Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumaswingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Hey. Trumas media, Trumas Tichi is everywhere you go. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMutare apo patasanganawo nemadzimai maviri amuri kuona andinawo. Ava ndimai guru, ava ndimai nini, vese vakaroorwa pamwe chete. Asi pamusha uyu pamatambudziko kuvana, vabereki havasi kuda kubatana nemadzimai avo kuti varapise. Ava vamuri kuona vari kurudyi kwangu, kubva patavaona vanga vachipupa furo vachingogwina gwina. Tikatadza kunzwisa kuti chii chiri kuitika, ndo zvazotipa kuti titi pavagadzikana kudai we kuno katimbokurukura tinzwe kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Ndinoitawo Nyaradzo Mutusva. Ndauyawo nhasi pano paMambo Mutasa nedambudziko revana vangu. Ndine vana 3, vana ava vanorwara vachidonha nokurasika njere. Saka ndauya panapa nenhau yekuti vana ava toda kutsvaga rubatsiro. Asi kwandakaroorwa uku, vatandichitarisa kuti vasvike pano havana kukwanisa kusvika zuva ranhasi. Varamba kuuya kuti tizoyanana pano nekuti ivo vanotiwo ndezvekwangu. Asi niniwo ndiri kungotiwo ngatiuye tisangane pamwe chete tiyananiswe tiri paMambo Mutasa. Asi havana kukwanisa kuuya. Dambudziko revana vangu rakatanga mwana wangu ane 13 years, konezve ane 23 years. Saka rava ne 10 years ratanga rokuti vana vanongodonha vachidonha vachibuda furo. Saka nekufamba kwatakazoitawo takazoziva kuti pane zvirimo zvakaitika mumusha umu, mune mhepo irimo yengozi. Saka ndo nhasi iri kunditambudza kuvana vangu. Vana vangu vari kusvika pakurasika njere. Vana vangu vese vanodonha pasi vachirasika njere. Ndo zvandandauya pano paMambo. Saka ndiri kutsvagawo rubatsiro kuti vana vangu ava vanewo kusunungura, nokuti ndine mwana anofanira kuenda kuchikoro, haasi kutokwanisa kuenda kuchikoro panguva ino. Takatobvawo kuSouth Africa kwandaaigarawo nedambudziko iri, ndikauya kuno kuZimbabwe ndiyozofambira nyaya iyi. Asi kwandakaroorwa vari kuramba kuti tifambise nyaya iyi. Ndosaka ndauya pamberi paMambo Mutasa muzuva ranhasi kuti ndoda kubetserwawo kuti vana vangu vanewo justice yavo, vana vangu vanewo kusunungura, nokuti dambudziko rava remakore. Hazisi zvega, zvakawanda zvaitika muupenyu hwangu, zvakawanda zvaitika muvana vangu. Saka ndauyawo nhasi kuti ndikumbirewo rubatsiro kuhama dzangu. Saka imimi pamuri kufamba muri kuudzwawo here kuti dambudziko iri riri kubva kupi? Dambudziko ndiri kudzwa kuti riri kubva kupi. Riri kunzi nderemusha mako. Musha menyu imimi? Ari kumusha kwavo kwandakaroorwa. Ndokubva dambudziko iri. Ivo manje kuti vabatane nemi havasi kuda? Havasi kuda kubatana nemi. Havasi kuda kubatana neni. Ivo vanodawo kuti ndiende kwavanoda ivo. Havasi kuda kuendawo kwatiri kuti ngatingotsvage kwatisinazivi munhu. Asi ivo vane kwavo kwavari kuda kuti tiende. Ndo pari kuteka dambudziko racho. Saka izvezvo zvamuri kutambura nevana mega, iyo vari kuti chii? Hapana chavari kukwanisa kutaura. Vari kukupai here mari yekushandisa kuti munge muchiyamurika pakurapisa vana? Hapana, ndakatopoterawo kunoku kwaMambo Mutasa, ndo kwandiri. Kubva patakabvawo kuSouth Africa takasvikira kuno kwaMambo Mutasa, ndo kwatakapotera totochengetwawo pano kwaMambo Mutasa. Ivo havana kana hope vari kutipa, havana kana kufona, hapana chavari kuita. Saka imimi rubatsiro rwamanga muchida imimi nderwevanobatsira here kana kuti nderwevanoita kuti ava vauye kudare?
Indira kuti rubatsiro ndorokubatsirwa kuti vauye kudare nerokubatsira futi kuvana ndikuda zvese. Panhau yangu yandataura iya, ava ndimainini vangu vane dambudziko rakasanganawo naro. Makadiko mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Ellen Masanga. Ndakawanikwawo mumhuri yekwaChifarimba inova mhuri yakawanikwa maiguru vangu vamanzwa vataura pamashure apo. Dambudziko ratsanangurwa namaiguru vangu, inini ndakuda kunokwanisa 3 years ndiri mukati memhuri yekwaChifarimba. Ndichisvikawo mukati memhuri yekwaChifarimba ndakasvikirana muine dambudziko. Dambudziko randakasvika ririmo nderekudonha kwevana. Ndichisvika first ndakanzwa kuti kwaimbodonha musikana mukuru. But nekufamba kwenguva vanoti ivo vane kwavakafamba vakanobatsirwa ndobva vabviswa dambudziko ranga riri pamusikana mukuru. Asi zvinonzi dambudziko riya mufi aitaura pamwana musikana mukuru akasiya iye ataura kuti iye zvinoda kuenda asi ndichadzoka. Ziso rangu zvinoratasa pamusikana mudiki. Saka nekufamba kwenguva pandakanopindawo mumusha ndo pandakanosvikawo ndichipindira nedambudziko rekurwara kwemwana. Zveshuwa mwana anorwara, mwana anodonha, mwana anoenda kuchikoro, but dambudziko iri rakamuafekta zvekuti anotadza kuenda kuchikoro. Dzimwe nguva anobva kumba zvakanaka oenda kuchikoro, but asvika kuchikoro unogona kuzofonerwa kunzi mwana adonha kuchikoro. Then vanhu vanofanira kuti vamhanye vanosvika panzvimbo. Saka takazosvika panguva yekuexplaina kumaticha kuti vazive dambudziko, nekuti papa kuita dambudziko rekuti mwana akadonha pouya ambulance inenge ichida kutora mwana, yeti dambudziko remwana ranga risinei nechipatara. Saka dambudziko rakaramba richienda mberi vana vachidonha pasingazikanwi kuti dambudziko nderei. Ndobva yazosvika nguva yekuti vanhu vakazofamba. Saka tafamba kudaro pakazonobuda nhau yekuti mumusha mune mufi ari kuklema kuti akatorirwa pfuma yake. Saka mufi uyu kwekutanga anga asingatauri, akazosvika panguva yekuti akazenge akutaura kuti ini zita rangu ndinonzi Ningi, ndinobva kuMozambique, inini ndakatorerwa musha wangu, ndakatorerwa imba yangu nevanhu vekwaChifarimba. Ataura kudaro mufi uyu akataura akati inini ndaive nemba yangu, ndine imba yangu kudaro ndaigarisana navaChifarimba nemudzimai wavo taive mashamwari. Asi tiri mashamwari kudaro pakazoita dambudziko rekuti iye anozviti anga asina kudzidza asi ava vanga vakadzidza. Saka semunhu anga asina kudzidza akawana mukana wekuti atenge imba. Atenga imba anoti iye akachengetesa mapepa ake kuna vaChifarimba nemudzimai wavo. Achengetesa mapepa kudaro. Yakazosvika nguva yekuti achitaura iye anoti yakasvika nguva yekuti vaChifarimba vakazogara pasi naye vakati kukuchengeta kwatakuitai mudhara zvakuenderana nekuti muchitipa imba. Mudhara vaya vakati hazvibviri, hazvigoni kudaro. Saka nematauriro avo vanoti kubudikidza neargument yavakaita iyoyo vakanoita like mbuya Chifarimba nasekuru Chifarimba vakanoita kanenge kamutambo kekuwirirana kekudzokedzana nasekuru vaya. Saka mufi anotaura iye kuti ipapo ndo pandakapuwa kapu yetii ndichibva ndamwa tii yanga ine poison. Saka nyaya yese yakabuda mukufamba, mufi achibva atanga kutaura ega. Dambudziko rinobata mwana zvekuti anogona kurasika njere for mwedzi wese asingaendi kuchikoro. Dambudziko iri radisturba 1 mwana wekuchikoro haasakwanisi kuti aende mberi nedzidzo dzake, akudisturba paeducation yake. Then musikana mukuru still hazina kungopera zvakadaro, zvinotomudisturbawo. Now she's 23 years but she can't be in a relationship. Kana kudza mukomana kuti I love you, chero pasina zvavaita kuita I love you pafoni mwana anogona kungodonha. Saka dambudziko rakamuramba richidaro kusvika vana baba vacho vazofonera baba vavo kunokumusha. Vana baba vavo tiri kureva vana babo vevana vafona kudaro kunokumusha after kufamba kwanga kwaitiwa pakudanherero. Baba vaChifarimba vanovaivo vatendara vedu vakakonsema vakatiwo zveshuwa inini dambudziko remusha rengozi rikunge ndimo toriziva but dambudziko iri nderababa vavo kuri vasekuru vedu vane vaivo baba vatendara vedu. Asi baba vakonsema kudaro vana baba vevana ndopavakazodzoka ndobva vatanga kuomberera paka pangobuda ngoziya pamwana mudiki vachiomberera vachikumbira kuti nyaya yekuti ndiziva kuti wakaparirwa mhaka mukati memusha medu, chitipawo nguva yekuti tibatanidze mari, wotiudza zvaunoda kuti tiite nemafambiro aunoda kuti tiite, tiende kune kuZimbabwe tinogadzirisa nyaya yako.
nekudaro vakaramba vachiita izvozvo vachimukumbirira. Uyu mufi ndiye paakavapa akavaudza kuti ndikukupai makore mana dzinova idzo 4 years. Ndakupai kudaro ndoda kuti munganzwe mari muende kunzvimbo yeZimbabwe. Asi maenda kunzvimbo yeZimbabwe mufi adzokororazve akati handidi kuti munoendeswa pamaprofita aChifarimba nekuti Chifarimba anoda kuvharisa nyaya yangu, haadi kuti mudziyo wangu ubude pachena. Akataura iye nzvimbo mbiri akati kuna mambo vanotonga nyaya dzengozi nyaya. Mambo ivavo mukavatsvaga kune vanovaziva munonzwa nezvavo. Kana matadza kuenda kuna mambo ivavo kuna chiremba vakadai. Chiremba ivavo ndini chinobva kunzvimbo chete mufi aitsanangura. So nekubudikidza netsvakurudzo dzatakazoita takazoziva kuti ndichiti dzatakaita ndikuva dzatakaita pamwe chete nana baba vevana. Takazoziva kuti mambo vataurwa ndichikunchaza ndomuchiremba vataurwa ndisekuru Mukotsanjera. Takagara pasi nana baba vevana tikaurirana, tikanyora pasi zvinhu zvavaiwirirana vachiunganidza mari every Friday. Vaiunganidza mari yavo yekumaranzi totenga majuzi vachitare. Saka nyaya yakazosvika pakuti tazoronga kuti December ndiye watika kuuya kunokumbisa. Vatezvara vakakwira bhazi naSeptember vakauya kuCape Town. Vauya kuCape Town vatezvara vana baba vevana ava vakaronga kuti tinoda kuti tifambe since baba vauya vari paground. Kusvika kwakaita vatezvara vakasvika mwana musikana kuti achirwara, vakatowana ari padambudziko, vakatiraya kuda kumunamatira but mwana akaramba, vakaona dambudziko ranga riine mwana. Saka tafamba takaenda kwatakaenda nana baba vevana, nesu takaenda tiri vatezvara nemunin'ina wavo nemudzimai wavo namai vavo namai vavatezvara neni namai guru nevarume vedu ndovatakaenda navo vari. Ndobvatasvika kuya kwakanoitwa dare rakaitiwa. Tanosvika kuya vekudare kuya vakabudisa mweya wemufi kuti ataure nyaya yake. Mufi akabuda akarondedzera nhoroondo yemararamiro aakaita nekuwirirana kwaaita navaChifarimba. Akataura nemakore akaitika zvinhu nezvese zvakaitika nini. Asi dambudziko rakazobuda pakuti vaChifarimba vakabvuma makore akatengwa imba nemakore avaita welding nezvimwe zvese vakabvuma. Asi chavakazonorambirana nacho ndechekuti vakazonoisira mufi uyu mushonga muti, zvakazova izvo zvakareva kuti zvakazokonzeresa kufa kwake. Saka zvisinei patakaenda paya vakatiwo inini ndinoda kuti mufambe pano pashanu. Kana mafamba pano pashanu motsvaga mozwa kuti dambudziko nderei. Baba vakataura tirimo vakabheja vakati ina handina chandinoziva. Mufi akati ndoda kukuratidza kuti inini handiitwi nharo nini, ndoda kukubatira mwana wako 1 waunofarira chaiye. Takabuda muya vakaita mhiko dzavakaita nemufi. Tikabuda muya tabuda muya takanosvika kumba. Chakazotinetsa ndechekuti tichisvika kumba tabva mukufamba sanhasi dambudziko revana riri paground. Baba vakati iwe ini pane zvataurwa handizvizivi. Tikati aiwa baba pamwe magezerwa sezvo muchiti kwese kwamunofamba munonzi mune munyama. Saka isunga tichisai musoro pamwe chete tichifambira nyaya itoni kuti chii chakonzeresa kuruti baba munongedzerwe murimi asi imi musirimi makaita zvinhu izvozvo. Tawirirana dhera tabva kuya. Next day baba ndopavakamuka vakuti varora ndoda kuona ini varume venyu ndine nyaya tiri kuda kutaura. Asi baba vasati vanotaura nyaya yavo, baba vakafonera hama dzavo, vane munin'ina wavo vari kuJoburg nemwana wavo anova vatete vevana ava, hanzvadzi yababa vevana vari kuno kuZimbabwe, vachivataurira kuti baba havana kutaura zvakabuda kwatakafamba nezvakaitika. Baba vakanochinja nyaya vakuti ivo Nyaradzo andiindisa kun'anga. Wavanoti Nyaradzo uyu ndiwo maiguru vamanzwa vachitaura pekutanga, vanovayo ndiwo vane vana vari kurwara. Saka baba vachiti Nyaradzo avaindisa kudaro, vakafonera munin'ina wavo ari kuJoburg. Munin'ina wavo ari kuJoburg akapindura iye kuti iye Nyaradzo ndiye akatenga n'anga yake yekwamakaenda nevana. Vana vakanoita acting nekuti ivo bamunin'ina kuti vane umbo hwekutengwa kwakaitwa imba iyi, vari kuti vanoziva zvese zvakaitika pakutengwa kwemba. Saka vakazenge vakuchinja nyaya vakuti iye Nyaradzo ndiye ane zvinhu zvinorwarisa vana. Why vana vasikana vanoenda navo kuchechi varivo vanorwara mukomana asingarwari? Zvoreva izvo kuti zvinhu zvaNyaradzo, zvinhu zvekumisha kwaNyaradzo ndio zviri kurwarisa vana. Hazvina kugumira ipapo. Takazoti taunganidzwa kudaro, maiguru ndo pavakafonera hama dzavo vakavaudza kuti tafamba kwataenda asi pakanobuda zvakati nezvakati. Asi chazondinetsa tabva ikoko takati tasvika kumba, baba vakafonera munin'ina wavo akataura mashoko akati. Izvozvo ndinozvipupura nekuti
ndine recording yekuti pakazoitwa riko baba vakufonera munin'ino wavo kuti uri kunzi wataura mashoko akati ende munin'ino wavo akaripita semu mawedzi akanga ataura kuti zvechokwadi ndo zvandataura kuti iye Nyaradzo ndiye ane zvinhu zviri kurwadzisa vanhu. Ndobva zvapera zvakadaro baba the next day racho ndora vakazotiunganidza tiri padambudziko rekurwara kwevana, asi chakatinetsa ndechekuti baba vakatiunganidzira kuti ndoda kuti muunganidze mari yekuti muende munoroora vakadzi venyu nekuti Nyaradzo ane 23 years ari mumusha akaroorwa. Vakabudisa ivo muromo wakandishamisa kuti tofana kuti tinomubvisira pfuma Nyaradzo ari mupenyu nekuti akafira mumusha munomu Nyaradzo kana akafa hama dzake hadzizotendi kumuviga. Maiguru vakabvunza mubvunzo wekuti zvinoitawo here kuti ndisunge mazambi hama dzangu dzigare pasi vana ndakasunga netambo ndichibvisirwa pfuma. Baba ina handikwanisi kuti ndibvisirwe pfuma vana vangu vachirwara, ndoda kuti vana vangu vatange varapwa, ndo pane wari yangu. Saka ndo musi wakabva watanga kuita bongozoso. Baba wakabva watanga kufonera hama dzavo vachifonera vanin'ina vavo vana vavo nechi. Saka ndakatozoti rimwe zuva ndiri kumba kwedu ndobva ndachiona message ichipinda, that audio ndinayo yakabva kuhanzvadzi yababa vevana. Audio iyi yakanga iri audio yekundituka inini. Matukira yaindita anga ari yekuti inini handisati ndapinda mumusha. Saka inini ndiri kupinda papi panyaya idzodzo plus inini ndindabatana naNyaradzo. Ndikati Nyaradzo ndinchira maiguru wangu kuti tiindise baba vavo kun'anga. But chakandinetsa ndechekuti munhu akaronga zvekufamba ihanzvadzi dzavo vana vavo baba ivo vaivepo zvinhu zvichirongwa vakabvumirana nazvo, asi vakapidigura nyaya yava kuti inini naNyaradzo tisavaendesa kun'anga. Zvisinei yakaenderera mberi paaudio pakataurwa ipo muromo wokuti Nyaradzo takamukanzura mumusha medu. Ini mazira ndinoita ndekuti maiguru ane 23 years vakaroorwa mumusha nevana vavo vatatu ava, asi vakabudisa muromo wokuti Nyaradzo takamukanzura kare. Ndosaka tichimudedza nezita rekuti Nyaradzo nekuti mumusha medu hatimuzivi. Ndo patakazoziva kuti zvechokwadi vatezvara vanodedza muroora nezita rekuti Nyaradzo. Isu tichinzwa vachidaro ndinozwa kuti maiguru vanonzi vakapinda mumusha vari mwana mudiki. Saka vachinzi Nyaradzo vakazvitora kuti ndibaba vari kudedza mwana wavo, asi zvakazobuda pachena hanzvadzi yababa vevana yakutaura iyo kuti tinokudedza nezita because takakukanzura hatikuzivi mumusha medu. Saka maaudio aya akabuda akawanda vachitaura mamwe kuhanzvadzi dzavo mamwe vachinanga kuneni direct. Tobva tapindudzana tobva tagara takadaro. Baba vakakwira bhazi vakadzoka kuno kuZimbabwe, vakakwira bhazi vachibva kuCape Town vakadzoka kuno kuZimbabwe. Saka kusara kwatakaita ende baba pavanga vari kuCape Town ivo havana kuzviziva kuti vana vavo vaenda nehwiseri vachinoomberera ngozi yanga iri pamwana vachibvisa mari. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zvinhu zvine umbowo nemasignature ari pabepa. Saka zvadaro vakaramba vachingodaro vachidaro tichironga kuti tiuye kuno nguva yekuti tiuye kuno yakakwana. Baba vakasenda audio kumwana wavo ndichiti kumwana wavo ndoreva murume wamaiguru anova baba vevana vachiti iwewe unganidza mari yako usachachengeta mukadzi nevana, unganidza mari yako uye kuZimbabwe ivo vasiye vakadaro nenhamo yavo vari ikoko. Ende zvechokwadiwo murume ndo zvaakaita. Mwana musikana uyu anoenda kubasa ndiye akanga akubhadhara reni, ndiye anga akutenga chikafu akubatsira mai vake. Mai vake havakwanisi kuenda kubasa because of situation yevana. Vanogona kungoti vachibuda mumba vonzi umwe mwana adonha kubasa umwe adonha kuchikoro. Saka havakwanisi kuenda kubasa. Saka maiguru vakangozvigashira ndobva vafonera futi hama dzavo ndobva vazvidzivisa kuti ndo dambudziko riri kunoku. Hama dzavo ndobva dzaisa musoro pamwe chete dzikati isusu saka iwo kana uchiti vanhu vabva ikoko vakusiya havana kubhadhara rende havana kudi. Ndipo vakaisa musoro pamwe chete ndobva variunganidza mari ndobva vatumira mwana wavo vakati mwana wavo simuka uye kuno. Isusu tiri kuCape Town vana baba vevana vaizviziva kuti mufi akati handidi kuti musvikire pa48 panova kutafara paimba iri kunzi nemufi imba yangu yandakatorerwa. Asi chakazotinetsa vana baba vevana vachisvika kumba vakatanga kupanduka kuti imimi huyai kunoku musvikire kumba kwedu kuna vabereki vedu, toda kuti tifambe nevabereki vedu. Saka maiguru sekuti ndivo mai vanorwadziwa nemwoyo wekubereka vakati kuti vasvikire pa48 zvanga zvisingaiti because ngozi yakataura ikati mukangosvikira ipapo chete ndakutotanga kuuraya. Saka upenyu hwanga huri pariski hwanga huri hwevana. Ndokusaka isusu takazobva kuCape Town tikauya tikapotera kwamambo Mutasa. Tapotera kwamambo Mutasa kumusha kwakaramba kuchibva mashoko achiuya kusvika kwazoitiwa zvekunyorwa Samon erazoenda kuyakwe. Asi mukunyorwa kweSamon kudaro mashoko akaramba achiuya achiwanda.
asi vakazoipawo reason yekuti hatikwanisi kuuya, hatigoni kuti tiuye kudare nekuti isusu hatina mari yebhasi. Mari yebhasi pachibva paitwa zvakaitiwa, pachibva pataurirana nevakanzi vabvise mari yekuti vape vanhu vakwire vauye, ndobva vapuwa mari, ndobva vasenderwa mari. Mari vakaisenderwa $100. Nhasi pavazomuka vakufonerwa nemupurisa wamambo vakubvunzwa kuti komadi, vakutaura ivo kuti hatikwanisi kuti tiuye ikoko nekuti mune vana musango, dai makauya kumba nevana vedu tingadai takarapisa vana vedu. Saka ndo dambudziko ratinaro mhuri yeZimbabwe, kuti tine dambudziko rekuti vana baba tiri kuCape Town vakagara pasi ndivo nyakutoomberera mufi, vakawirirana zvavakawirirana naye. Asi vazobva ikoko vauya kunoko kuvabereki vavo vakasvika vakupandukana. Nhasi vari kupanduka kuti isusu varoora tisu taita zvinhu zvemusoro wedu zvekuti tisvikire kwamambo Mutasa, zvinova zvinhu zvavakawirirana nemufi. Ende vanotaura ivo kuti hamusi mumusha hamuna kuroorwa. Inini I accept kuti handina kuroorwa, it's been almost 3 years. But chero maiguru isystem yavo mhuri yacho iyoyo. Maiguru ndaona imimi muchiradza kudzimbikanawo zvakare. Chii chiri kuitika kwamuri? Chiri kuita kuti inini pandiri ndidzimbikane ndechekuti tasvikira kwamambo Mutasa takazoita dambudziko rekuti vana vane dambudziko rekudonha sekuru vakandamboita kubva kutanga. Saka vana vakatanga kurwara. Vana varwara kudaro mambo wakati inini chiregai ndikuindisei kwachiremba wandozano. Sinzi imi makati mufi akataura akati chiremba Mukozanjera ndiye anogona kukubatsirai. Inini chiregai ndikuisei kuna chiremba Mukozanjera. Munoona kubatsirika kuita kuti vana vasagare vachirwara. Isusu ndo patakaenda kwa chiremba Mukozanjera. Taenda kwa chiremba Mukozanjera, mufi akadedzwa akataura iye nyaya yake akati dambudziko randaona vanhu vekwaChifarimba vakuda kuvharira nyaya yangu kuti isabude pachena. Sekurirana kwatakaita nevana vavo tiri munzvimbo yeCape Town. Saka inini zvandakuita inini ndakubata pavana nepavatorwa pese. Saka akatotipa nguva musi wacho iwoyo akati kutanga na 6 o'clock muchaona zvichaitika. Ende zveshuwawo takatogara na 6 o'clock ndo pandakangotanga kunzwa kuti munyama dzangu makuitika zvinhu zvisiri izvo. Ndo pandakangotanga kutoona kuti ndanda kutoonawo dzimwe nguva ndakutorwa nevanhu vanda ndisingazivi nguva yacho ndisandaziva kuti uyu ndiye mufi. Kusvika tazodzokera zvekare mudare nachiremba vakataura vakati aiwa aya ndo mashoko akataurwa nemufi akati ivo ndakubata pamutoro. Saka tiri paprocess yekudaro yekuti vabate pamutoro ndo patakazowirwa nedambudziko remwana mukomana wamauna uyo akurasika njere. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Ndo saka mazoona inini ndiri kudzimbikana. Saka kudzimbikana kwandinoita panouya vanhu vaya vanoda kuenda nemwana. Sanhasi zvamaona muri papo vanhu vaya vakuclaima kuti nguva yakwana. Inini ndichipinda mumusha umu ndakapuwa mukadzi. Saka yangu yekuti ndichitora mukadzi wangu ndichienda naye. Zvakawanda musara moita nekuti ndazama kuti tibatsirane kune vanogona kubatsira nyaya iyi. Saka inini ndakukwanisa kuti nditore mudzimai. Saka kuzodzimbikana kwamaona ndichiita ndandichizama kudzivirira mwana kuti akaenda ari mwana haazokwanisi kuti adzoke. Saka ndaona kuti zviri nani kuti ndiende inini mutorwa. Ona sawa nguva yakwana. Chitekaira tone nokuti nguva yakwana. Kufamba tone mukatenda. 7. Ndokumbira zione pembedzana naka. Yekaira tone omba. Oya? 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 Babato? Babato? Akajira karo chinitsa pamusoro perobara. Chitekaira utaure naye. Waya. Utaura kanuna dzako pahondo dzose. Handibati munhu asi kutaurire wega. Ishuwiro yedu mhuri yeZimbabwe kuti varume vana baba vevana vari kunetsekana, varume vemadzimai andinawo vabatane nemhuri yavo vagadzirise zviri kunetsa, nekuti vakasadaro zvakukonzeresa matambudziko kune vechidiki vasina mhosva, vasina
chavanoziva. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatsakarei mune zvimwe zvirongwa zvoticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media, nekuti Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. No.